Wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri guru Vakatiza ndimika mune uturu Mukumbura Wauya muti mukuru Zambia mukahuri muri guru Sakatiza ndimika mune uturu Mukumbura Nyangatayani, nyangatayani, wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri guru Sakatiza ndimika mune uturu. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Sekuru, sekuru makadini sekuru? Manje manje sekuru. Makadini makadini vazukuru? Mbona makadiwa sekuru? Kutani kuchoka Kwakadini ko kunobviwa? Zvene hakuru. Muchokera kubona. Munobva kupi vazukuru? Indinobva mumvurwi. Mvurwi. Eh, kubvunza kwavari kuita mose here munobva mumvurwi kana kuti muri weropa rimwe here muri wemhuri imwe here? Nemhuri imwe asi kwatinogara kwakangosiyana. Nira muchoka kuponi nuya kumukumuyi kwamuchoka. Kana vachibvunza kuti munobva kupi varikutaura kuti munobva kumusha upi? Chikafa mamwira. Eh, tinouchira. Tinouchira tichienderana ndizvo. Ehe. Vakuru muremetani. Vakuru makamira sei apa? Panapa tiri vaviri. Hayi mbani nawani. Ndiani nani? Ini nasisa ava, sisa ava ndo mukuru. Ini ndiri mudiki. Iyo nembumba wanano. Iyi mhuri here nhai vazukuru? Ehe, pane two vana vangu nemuzukuru mwana wasisi. Chabwino. Zvakanaka vazukuru. Nkhani yanu adzukuru ili bwino. Nhau yenyu vazukuru ndikagara ndakaitarisa haina kumira zvakanaka mandinzwisisa. Nkhani mabwerera ilini bwino. Nhau yamawira haina kumira zvakanaka haina kudzikama vazukuru vangu manzwisisa. Pana nkhondo zakuipa zidayimisika patsogolo pa. Pane hondo dzakamisikidzwa dziri pamberi apa dzisina kumira zvakanaka vazukuru vangu. Nkhondo zikafunanisha bwino. Hondo iyoyo haigoni kuda chakanaka pamberi peuso hwenyu. Kulera nkhondo ya ufiti. Kutaura izvo kuti paita hondo yehuroyi manzwa. Obva uranduchita. Mukunzwa here vazukuru kutaura kuita sekuru? Chibiziko pana nkhondo ya ufiti. Nhau yenyu iyi haina kumira zvakanaka yakatomisikidzwa nenhau yehuroyi pane chidzimu chiripo chehuroyi. Manzwisisa? Paimizika nkhani ya imfa. Pamisikidzwa nhau yerufu zvichireva musodzi kuchema mumhuri. Paimizika nkhani ya utenda. Pamisikidzwa zvekare nhau yehurwere sazvichireva kuti nhau iyi yamisikidza zvinhu zvizhinji. Kurera utenda kusokoneseka nseru. Kutaura kuti iko hurwere huripo nhasi uno kana kuti hwatafambira tichisiya hwata huri kumashure pane hurwere hwekukanganisika pfungwa ndo hurwere ugona hwatigadzika pano nhasi uno. Yakhala ndikulera nkhani mabwerera bwino mabwerera nkhani yakuuma ina ufiti mkati nkakhala ndikulera nkhani ya ufiti mfitizo ndikulera nizikutali mfitizo ndikulera mabwera omwe chida kumabwerera mfitizo. Ndikagara ndichitaura nhau yehurombwa iripo kana kutaura nhau yehurwere kana kuti kutaura nhau iri kuvhiringidza nhau pfungwa dziripo hamuna kuti imi muroyi mamusiya kure ndizvo dambudziko remunhu ari kukonzeresa kana kuti aripo nechidzimu icho chehuroyi nhasi uno tinaye pano vaninzwisa Kulera kuti uyu murapashe nzeru zilini bwino kusokoneseka nzeru. Zvikureva kuti nhasi uno izvo zvizvi muri kuziva kaimi kuti uyu pfungwa dzake hadzina kugadzikana. Muri kuzviziva? Makambozviona here kuti zvakabva kupi vazukuru vangu kana kuti zviri kumboitei kana kuti matanga kuuya kuna sekuru Nyangatayani mupedza zvose. Kana tanzwisa tinoisa maoko vazukuru vangu. Zvakanaka. Panamwe nkuyamba kubwera kumwechita. Rekani ndikutsimbudzireni. Pamwe kutanga kuuya kwamaita regai nditange kukutsanangurirai. Kutsimbudzireni palibe ni kuzungurirana. Ndikugonei kukubatsirai ndikutsanangurire pasina kutendererana mandinzwisisa. Chaimizika utenda patsogolo pache mwana. Chamisikidzwa pamberi pehurwere wake mwana uyu. Tambudzanyi boko riripo apa. Tambudzai ruoko ruripo, tambudzai ndiani? Ngatiuchire uchitaura wega, ndini sekuru Tambudzai wacho. Boko rako iwepo riripo patsogolo pashi muna pashi. Ko iwe roko rako muzukuru nhasi uno riri kuonekwa pagirazi rasekuru riri pamutumbi wake uyu mwanakomana uyu panhau dzese dziri kuitika idzi. Iwepo boko rako ndikuyang'ana. Iwe roko rako riri kuonekwa nasekuru Boko rako richibata ndikuyang'ana kumwepa. Fesi yako iri kuonekwa zvekare. Nawe pana mweyo basi ayi. Kwete kuti pane iyeyu chete vazukuru. Ne pana Yolanda. Yolanda ndiani? Muzukuru. Ariponi. Aripo. Aripo feseri. Akashaya. Akashaya. Iyi nhau iyi haina kubata iwe zvekare here? Yakabata ini sekuru. Ndo zviri kutaura sekuru kuti nhau yako iwe kana fesi yako kana rwoko rako iwe raonekwa rabata parwoko pamutumbi wemuzukuru uyu, ndizvo. Unamizira one. Uri kunyeperwa here nasekuru? Tigone kutangira ipapo tichienda kumberi muzukuru wangu. Sekuru havagone kumanikidza mudare muno. Vanokwanisa kubatsira munhu anenge achiziva zvinhu zvake, ari kudaira nyaya dzake, ogona kunge achibatsirwa otakanurwa. Zimbabwe yoonaka kuti ah, ko apa vachena wani. Ani ndizvo mugarawo nevamwe zvakanaka. Ndazvinzwa sekuru. Adzukuru Tinochira mwese tese. mwabwera mwi. Vazukuru mese mauya imi. Ndikuya kubwera kumwe chitako nkhani mwabwerera mwenzene dodo yarata pana mweyo. Ndati nini nhasi uno ndigone kukutsanangurirai kuti nhau yamungagone kuchema kana kusangana nayo. Uyu muzukuru ari apa uyu ada kutobviswa chishava ichocho, ruoko rwake kana fesi yake irimo mumatambudziko nekudzudzwa kwenyu. Manzwisa? Asi nhasi uno chiregai kumuitira chigumbu kana kuti mukabuda panze makumona semhuka. Anditi atosunungurwa kana kutanga kutobatsirwa nasekuru Nyangatayani nhasi uno, ndizvo? Atongowo munhu atochenawo semi Iye kana mabudawo Tambudzai. panze. Nhai Tambudzai. Sekuru. Christina bana. Christina ndiani? Christina ndamai vangu. Varipi? Vakashaya. Vashaya. Eh. Nkhani ndikuya ndikunamizira one. Nhau iyi yandikutaura ndiri kukunyepera here? Sekuru vachiri kufamba newe, nhau uchibvuma wega hako. Ndikuzvinzwa sekuru ndizvozvo. Ndipone. Ndezvozvo zvipi muzukuru wangu? Ndinodzoka kwauri zvekare. Ine ndikuenda kupata ufiti kutaira ufiti one uku kana. Sekuru nhasi uno vari kukuti iwe nhasi uno muzukuru wangu ndakubata nhau dzeuroyi. Uri kundirambira here? Oh. Ah, mandibata Kana sekuru, handirambi. kuti ndiri kukumanikidza here? Kuita musi kundimanikidza asi chokwadi. Ndatenda. Ukumbuka dzipone nkhani ya ufiti. Wafunga zvipi panhau yabuda mudare muno muzukuru? Wogara nazvo here kana kuti wosunungurwa? Sekuru havamanikidze. Kumbira sekuru rusununguro. Kusunungurwa pamutumbi uno nokuti ii zvadzudza zvasunungurudza. Ukutaira ufiti. Ukudaira here? Ndikutoda Uroyi. handichatozvida. Ugosweya one. Ukumanikidzwa here kana kurohwa netsvimbo nasekuru? Aiwa handisi kumanikidzwa asi handizvide. Handisi kuzozvida Iyo kana kana. mbalo wacho. Nhaiwe hama yacho, Sekuru. Uya kukakatizidwa one. uya kumanikidzwa here hama yako iyi? Hanzvadzi yako iyi? Haasi kumanikidzwa. Ndizvo? Imwe asobilinya wacho. Nhaimi vamwe vacho, vazukuru vacho vakumanikidzwa Uya here? kukakatizidwa one. Haasi, uri kuda wega pachena. Yasi musazowaita rafu panze, ndadzokorora zvekare. Ndikugoswa one. Aiwa atimboita rafu. Mukumanikidzwa here kana Ndikugoswa kuisa kuoro kuchichidziriwa stereki? Aiwa handisi Kunzi daira daira chete. Aiwa handisi Chabwino kuvhundisira. ukakhala ugoswedwa lini mukutairana ndimonsene nofuna ucheze mna mwe mulapashi. Zvakanaka Nkhani yako. zvakanaka muzukuru wangu, ndakukupa nguva yekuti iwe kana uchidaira nemwoyo wako wakanaka wakachena ndisingakumanikidze, ndakuchikupa nguva yekuti ugone kusangana nemuzukuru auya nhasi uno, ndizvo? Wonzwawo mapoinzi ake waanogona kunge achitakura, ndizvo? Eh, ndizvozvo. Ndizvozvo. Mzukuru kumana naye. Pamusoro eseko. Makasimba here baba, mama nemhuri? Aiwa tiri nani. Ndanzwa kuti dambudziko rakusvitsai pano ndiri mukomana ari kurwara. Zvakatanga sei? Ini ndine hanzvadzi yake. Ndakazongofonerwawo namama. Ini ndakaroorwa kudhara. Ndovanogara kuBindura. Vakandifonera vachiti hanzvadzi yako ari kunetsana nevanhu. Ane nguva yekuti anongonetsana nemunhu so. Panguva yaanenge akutoita kuita zvekuita zvekurwa nemunhu ndo zvaanenge akutoda. Ndokutoti zvipere. Akasada kurwa nemunhu hazvimbopera. Anozongopedzera shungu mukurara, anogona kungorara kana zve 2 days asina kumuka, ukarega kumutsa. Ndabva ndazvinyara ndakati a munombofambawo naye vachiti ari kuramba kufamba asi kutomboda zvekuenda kumaprofiti. Ndabva vanisondifonera futi, a ndichatobvunza kuti munana munenge munana November here, December, January papapo. Wakandifonera vachiti amuka kuma 3 dzeusiku, akarwisa munin'ina wake waakasira. Ndizvozvo. Akamurwisa zvekutoti de pasina kuti kushedzera kwaakaita, zvekutoti de akamurova, pamwe akafira mumba kozi airara naye. Asi ari kuti anga achida kundicheka, ada kundicheka nebanga. Vabva vabvunza kuti ko banga racho ranga ririmo here mumba? Mumba wana kunoona banga iroro. Vabva tozotovharirwa nekuti panga ada kurapwa panga pakuda tsamba yekupolisi. Mama bva inotaura zvizere kuti akarwisa chi munin'ina wake kuti mukomana uyu azowana kurapiwa. Mukomana abva tombogara 3 months muremand, nyaya isina kutongwa. Tichitoona kunomuona tichidzoka, but akazobudiswa zvake, bva yazotongwa, bva azonzi community service nekuti yanga achinzi munin'ina wake hapana basa nekuti paukama hwavo. Kudzokera kwakaita kumba, ndipo angangoti dzimwe nguva ndakagara kuze 3 months, ndakagara kuze 3 months. Ndakati inenge June, July, August ndiripo, asi dzimwe nguva aigona kumuka usiku zvekuma 3 3 o'clock idzodzo dzakataurwa, aidzimuka. Dzimwe nguva mumwe musi ndakatozonzwa achitaura achindibvunza zita rangu, zvikanzi, "Amai Junior aripo here?" Ndakati, "Mama wakadaira ina ndakarara." Zvikanzi, "E, varipo." Bva wabvunza iye munin'ina wake anonzi Ngoni, zvikanzi, "Aripo here?" Zvikanzi, "E, varipo." Zvikanzi, "Saka uri kwabvunzirei usiku huno? Enda kunorara." Zvikanzi, "A, zvatikuda kana wakarara manje toitengesa sei nyama yacho? Tanga tanzi tengese nyama, saka tichaitengesa sei nyama vanhu iwe wakarara?" Makamubvunza here kuti nyama yainzi atengese nyama iyi? Haana kudaira, akabva tongoenda kubvanzi namama unorara kupi kwaunorara, nokutobvusuruka wakakaita pabhedhu redu, abva enda kunorara. But anga asingarare kana zvakamubata, anga asingarare, anenge achimuka achidzokera mumba, achimuka achidzokera mumba, achingovhura madhoo, achingondibvunza, anenge achingondidedza inini neyangini hanzvadzi yake waakasiya. Asi maimboenda naye unotengesa nyama iyi? Ah, ini ndakatotanga kuzvinzwa ipapo kuti nyama yaari kutora inyama waiyo, ndakatoshamisikawo. Zvinhu zvinoshamisa nditi semhuri pane kwamakambofamba here musati masvika pasekuru? Kana maifamba, tsanangudzo vaiti chii chaikonzeresa dambudziko iri pamuzukuru? Ah, tinambobvira takafamba naye nokuti anga asingatobvuma kufamba. Aiwa, ndiri kutaura imimi semhuri, handiti iye anogona kuramba. Pane pamaimbofamba here? Ah, inini ndaiti kana ndikaenda kumuprofita handabva chandainzwa. Handina kana chandakambonzwa. Ndipa ndaiti ndaizozvinamatira kuti ah, isei dambudziko iri, munhu ari kurwadza, akurwara, asi harisi kuoneka sei kumaprofita? Ndaitozombozvibvunzawo ndega. Kana ndaitoti kana kuchechi kwandonamata chaiko, handina kana hwandi yandakambonzwa inzi zvikukonzera nhingi, kana kuti une hanzvadzi yako wakurwara, kana kuti zvinhu zvepamusaka pemunhu, kana kuti chi, handina. Asi nhasi uno ndanzwa nditete, handiti? Vari kubvuma. Tete, ndanzwa muchitenda muchibvunzwa nasekuru kuti muri kuziva here zviri kuitika, ende ruoko rwenyu ruri kuoneka pamwana. Zvakatanga sei imimi kuti muzoti ndaakubatwa neshave reuroyi? Inini ndisati ndakunamata ndaiti ndakarara ndaingomuka usiku ndakarara ndaingorota ndichiita se ndichibhururuka. Ndikanobvunza kumaprofita, vaindiudza kuti muri kushandisiwa. Kana ndikapiwa munamato yenge isingashandi, ndochinja, ndopiwa imwe munamato yenge isingashandi, ndochinja futi, ndienda mamwe muprofita, ndobatiwa. Kana ndikakwesha nyora zvanga zvisingaperi. Nemitauro yacho yawanda, ndopatakazozoudzwa nehanzvadzi yangu kuti aiwa, andiye tinobatsirwa kuna vamwe sekuru vari uko. Saka mandiona ndauya kudai. Ndizvozvo. Saka imimi paneri pamuri kurangarira nondanzwa sekuru achitaura kuti vari kuona ruoko rwenyu pamwe chete nechiso kuti mune zvamuri kuita pamukomana, pane here zvamuri kutondera muchiita pamukomana? Inini manje handizive kuti kana ndakarara pane zvinoitika, because kana ndakamuka ndinongomuka sezvandiri, zvandinge ndakaita pandinge ndarara. Saka ndizive kuti mutumbi uno unomuka, handimbozviziva. Ndinoona kunge shave racho ndo rinotoshanda ichindishandisa. Ndizvo. Ndisingazive ndakarara. Saka munobhururuka usiku apa munenge muchienda kupi? Aiwa, ndinongorota ndichiita kunge ndiri kubhururuka, kandi ndikuenda pamuti, kandi ndikurova vanhu chete. Ndiyo hope dzandinenge ndichirota. Saka ndikabvunzawo kumaprofita vanondiudza kuti muri kushandiswa mama. Mama nenguva yakareba sei muchisangana nehope idzi? Ah, ndinofanira kunge ndakazviita gore rese. Pandikazoenda kumasowe izvozvo zvabva zvadambuka. Ndizvozvo. Ndanzwa futi kuti pane muzukuru akashaya. Zvakafamba sei pakushaya kwemuzukuru wenyu? Ah, muzukuru wangu akashaya. Muzukuru wangu anga nepamuviri awezosungirwa. Awezosungirwa. Mukwashe ndikubvisawo mari yake tsvagirai kuno zvese. Ari kumba mari yake ndikutorwa. Baba vacho ndikutora yavo. Amai vacho ndikutora yavo ndikupa inini. Saka pavaka murume adzoka iye asara arwadziwa nepamuviri. Iye nyaya yaitaura ndeyekuti gogo ndikunopera simba, ndikunzwa musoro, ndikunzwa dzungu. Isuwo taingoti dzimwe dzenguva ihodza. Hapana zvatakaziva kuti pane chivanhu chiripo. Sekutsanangura kwamuri kuita kuti makanga musati maziva kuti pane chivanhu chiripo, asi dambudziko razouya mwana atsakatika. Makazombofamba here semhuri sezvamazoita iko zvinezvi muchipindawo kune vechivanhu? Pese pamatsanangura nanzwa muchingotaura zvemachechi, zvemachechi, makambozvitsvaga here uye pane tsanangudzo here dzamaipiwa? Hatina bvira taenda zvekuchivanhu. Kuchivanhu kutotanga ipapa ndaudzwa nehanzvadzi yangu kuti handii kuna sekuru tinobatsirwa kawani. Ndozvandipawo simba kuti ndiuye kuno ndikwanise kubatsirwawo. Mashina kubwera kwawachita kupampano uku ukunamizidwa one. Manje nhai muzukuru wangu, nhasi uno pakuuya kwawaita uku uri kunyeperwa here kana kuti? Sekuru, ini ndoti handisi kunyepedzerwa nokuti zvinhu zvagara zviripo. Vese maprofita vainditaurira saizvozvo, saka ndinoti sekuru ndizvozvo zvamataura. Ngatisei maoko vazukuru mudare. Apa wakufuna kusiya chaipa nchiyani? Apa wakuda kuchisiya zvinhu izvozvo, chaipa chiko nhai muzukuru wangu? Ko chingogara nazvozve? Hazvichaita sekuru. Haisi pfuma yako here? Nekuti sekuru, vazukuru ivava vaikwanisa kundichengeta, vana vangu vaikwanisa kundichengeta. Izvozvo vachandiramba kuti hatichakudai neunhu hwamuri kuita. Vese vaindibatsira nezvinhu zvokudya handimboona saizi yandiri. Ndichasvika saizi yekuti ndichabata mudonzvo, ndichashaya nendichengeta. Saka hapana chandinenge ndichienda, hapana zvandinenge ndichiita. Zvirinani ndichenyurwe, ndichene, vazukuru vangu vandifarire, vana vangu vese vandifarire, vandichengete sekundichengeta kwavaita kare. Ndizvo zvandinotokumbira. Hanzi mashoko akanaka iyayo, hapana chinoshoresa mukutaura kwawaita muzukuru. Une mashoko here muzukuru nawo vazukuru ava? Ndingangoda kubvunza, zvichida pamwe mibvunzo wekupedzisira, kuti mhuri yese ndiwo dambudziko chete ramuri kusangana naro kana kuti mune mamwe futi matambudziko kunze kwekurwara kwemukomana? Ndichibadaira inini iyayo ndo akazonyanya, ndo akazopa kuti titange kufamba. Ndizvozvo. Nokuti firo yakaita Yolanda akarwara anzi 3 days plus akasiya mwana ane 7 days dzokuberekwa. Saka zvinhu zvakabata zvakanetsa vakawanda. Ndizvozvo. Iwepo ukabvidzira kuti ngumoione. Iwe waizviziva here kuti ndiye uyu ane nhau dziri kuitika apa kana kuti? Kwete sekuru, handina zvandaiziva. Oh. Asi zvakuchipedzwa pano handizvo? Mashi kutaira kwakuchita kune kuri kwako ndikuchita ine kukumbuka kwako ndikumudamizira nchadini. Saka iwewe sekuona kwako kudaira kwakuita nekutaurawo kwakuita chibvunzwa nasekuru vachifesana face to face yachidaira, ari kunyeperwa here kana kuti? Apa hapana kunyeperwa apo, nokuti kana ivo vari kutopupura chokwadi chavo, saka zvichireva kuti hapana kunyeperwa. Saka nemiwo kana mabudawo panze ka hapasisina kuti mochinjirana makara ndi Zvinchitika zvotopera. Ufiti umbwera pamuntu. Zvinoitika, uroyi unotouya pamunhu, hauuye pachimuti. Wakhala bwera pamuntu unodza mbo muntu. Ukagara wauya pamunhu unoroyawo munhu, ndizvo manzizi. Tembo yakupata ntchito kwa ufiti ukakhala kuthandiza ukhala uli bwino. Wakhala kudzonga muda mwemwe ndipo udzaipa. Ona huroyi kana uchiti ukuhushandisa paipa uchiushandisa zvakanaka anditika kusaidhi kwako unenge wakanaka maninzwisa asi ukagara wakukanganisa zvakadai so semhuri makugara zvakadai kuti wazokwanisa kusunungurwa waipa manzwa unenge usina kunaka. Ulodza palibe paungamale uchidya anzako umalizira umfunika kudyambo mwako. Nekuda kwekuti nhau yehuroyi hapana paunopedza uchingodya kuma next chete andiri unopedzisira wakutodyawo mako andiri because vamwe vanotokuudza kuti ah ko iyo nayo ungodya kwedu ungodya kwedu ngatimbopindawo chi kwenyuwo majana andiri mapanzwa kuti wadyawo kouyu mangwana unoungana wodyawo kupi uku andi mapaona Mashi wachita bwino manje apa nhasi unoita zvakanaka kubwera na tembo wauya nenguva yakanaka mara mbumba mhuri isati yapera kuthandiza wanzwisa waita zvakanaka muzukuru wangu wauya nenguva mhuri isati dzapera kuparara ndinokubatsira kukuthandiza nemwoyo unoda. kwandikuchita mzukuru kubatsira kwandida kukuita uku palibe kobiri andikufuna unawepo hapana mari yandikuda kwauri thangwe ndabva tsitsi nezvabzvichitika nekuti ndanzwa tsitsi nenhau iri thangwe kuitika iwepo ukanambolini pomwe iwewe chachawo ha utori nawo ungabva wanthu ndikubagalisi ndiye ino ndikakhala ndikuchita makani naye ukanzwa munhu achinzi ari kubhadhariswa munhu iye anenge aita nharo thangwe akuchita makani Eh, bzvinhu mukuda kuita nharo nezvinhu zvaanenge achiziva makani yaya yangumbukira panango bzvinhu zvachibzvini nzvipata lini Nharo dzake dzedzi anenge achifunza pamwe sekuru haakwanisi kunge achizviparadza zvinhu zvake izvi tembo yakupatana na bzvinhu bzviye bzvinganzonge Anofunga pfungwa dzekuti nguva dzekuti sekuru vakuchena unobata zvinhu zve zvingakanganise chi sekuru but kwete sekuru vanoti zvinopera ndachosaliri kureva ti iwe ndiwe mfiti kureva ti haya nzvimara Sekuru ukanzwa vabudisa rurimi rekukuudza kuti iwe uri muroyi kana kuti iwe une dzimu rakaipa rapedza vamwe vanotonyatsoziva kuti wadherera kudhara. Palibe mhanda yaniyamba nimara nimara niyamba nakuimara. Hapana hondo yavanotanga vasingaipedze. Hondo yese vanogona kutanga vachitanga vanotoipedza. Maninzisa vazukuru, chireva kuti zvamatangirwa zvinopera. Maninzisa nhau yako yanakira kuti muzukuru wabvuma wega, ndosaka sekuru vati handina mari yandichada pauri. Maninzisa Chidzimu chikakhala chapata pana munthu. Chidzimu chikagara chabata pane munhu chifunika kupata ntchito. Chinoda kubatawo basa. Chakhala chikupata ntchito kulali chizimu chichilibe ntchito. Chikanga chisingabate basa chitoti chidzimu chachitonawo basa. Zvidzimu zvinosiyana. Zvidzimu zvinosiyana siyana. Zvidzimu zvingwera panjira yakusiyana. Midzimu inouya nenzira dzakasiyana siyana. Zvizinji zvidzimu. Zvakawandisa, midzimu yakawandisa vanhu. Kana chinango chizimu chakusodza nkhumbalume. Pane imwe midzimu inokanganisa nhau yehombarume. Kana chizimu chauputa. Pane udzimu cheuhure. Chizimu chinchine. Chidzimu chese chese chinochiitika chocho. Chizimu chaumbavha. Udzimu hweumbavha. Chizimu. Munozviziva here kuti uyu ah, uyu ane shave rekuba uyu. Pana kuba pana kuba kwa chizimu. Pane kuba kwechidzimu kuti mwana uyu ane chidzimu chekuba Amba chacho. apa ne mona munzalo yati ah zvintu tikabziyang'ana apa zvachosa tochoka tebweponi. Atoba apa chaipo chaipo atora apa mutozoona kuti atora mototi ah, motonetsana kuti imi chinhu chanchiripo ka panapa anditi motozi hapasina chinhu chiye motozozviona chinhu cheche iye anenge atobuda uchiminza ane chidzimu ane shave. Apolisi yakakhala bwera funa kumanga apa. Mapurisa chaikagara yauya achida musunga Amposana pansi apa. Ipapa padhuze dhuze vanopesana vaonana achitozonza kuti ndiye abuda pano chidzimu. Chidzimu. Manzwisisa? Masichinzafika fazi yakumala chidzimu. Ma chidzimu ichocho chinosvika zuva rekupera sanhasi uno tagona kusangana nasekuru Nyangatayani anopedza zvose ndizvo mudare renyu. Zina ufiti. Zvimwe chete nehuroyi zvekare. Chidzimu chaufiti. Chidzimu chehuroyi chinenge chitori pawo. Kutumaniwa chidzimu chichoke. Saka choda kutobatsirwa chidzimu chibude. Mugarike vamwe vanotopemberera mudzimu kubika doro kubikira mudzimu chikwambo chinokupedzai mumusha ndizvo mogona musati mazvinzwa but chidzimu chirapa chidzimu chakaipa zvisingaite maninzwisa Thandiziwani. Batsirwai vazukuru vangu mugone kuyambuka panhau idzi Chosedwe pankhondo imwe. Mubviswe panhau pahondo dziri papi dziri apa idzi. Kudzvimara kuchosa chaarodza nacho. Kuzvipedza zvinhu izvi kubvisa chinhu chaanoroya nacho chiripo nhasi uno pamusha. Chosa ufiti mumuropa mwake. Obviswa kugezwa huroyi huri munyama dzake. Kutima imfa. Todzimura nhau yerufu. Kutima utenda. Todzimura nhau yeurwere. Inde imfa inkanika lini. Ee rufu harirambwe. Kana imfa yaimbwera na njira ya Mulungu. Pane rufu runouya nenzira yaMwari. Imwe ne ife tingaliposelini Ikana neni sekuru handigone kuiganhura. Thamwe bzomulungu. Nekuda kuti ndezvaMwari izvi. Pana imfa yakukonzedwa naibvi. Pane nhau yekuzonzi wagadzirwa naana mambara ava. Njakuipa. Yakaipa. Ndiye tintima. Ndo inodzimurwa. Usaufitiwa. Nekubvisa uroyi hwacho huchipera. Vaninzwisa? Tsvenesa maoko kuna sekuru. Ndiribe mazinji mafana ndikalere. Handina mashoko mazhinji andingagona kutaura nemi vazukuru vangu. Kakhala mwachoka muno mfuna mukanembewe nawo yamuchete kunemba mupasibe tsiku yakuti usibe kwa ufiti. Mukabuda muno munofanira kuti mubude panze apa motaurirana pane nhau mopinda madetails ande sekuru nemukomana. Tsiku. Eh, zuva rekuti zvinhu zvigone kubviswa. Lero uno iwepo undoma kukonzedwa lero kuchosekwa ufiti pathupi rako kuikiwa nembo pathupi rako. Nhasi muzukuru wangu uyo uri kutotanga kutobatsirwa kupiwa mishonga yekugeza handiti uparwa dzimwe nyora kuchenura kubvisa uroyi huri pauri chidhimoni chiri pauri ndizvo kuitira kuti nguva kana kuti zuva riri kubatwa zvinhu zvaugere kushanda nazvo zvikasvika handiti kunge uve wakachena usakanganiswe zvekare. Ufiti ngwabwino ngwakuipa. Uroyi hwakanaka here kana kuti wakaipa vazukuru vangu? Aiwa wakaipa sekuru. Waipira paponi. Waipira papi nhasi uno takudzodza mubvunzo kwamuri vazukuru? Sekuru sekuru. Paradza mhuri. Asi hauna kumanikidzwa nasekuru muzukuru wangu. Hauna kurohwa netsvimbo. Saka tinotenda. Mafara kuya aleve nemutaire. Tino Makala palibe palibe. Kana musina mashoko ekutaura imimi pamuri mese ndizvo eh, tokusunungurai handiti kana pane kutaura totaura aiwa tinokutendai sekuru nyangatayani zvinhu zvedu zvabuda pachena takuchichenurwa takuchitangawo upenyu hutsva ndizvo ndizvo kana mapedza zve Pamusoro sekuru. Pane mubvunzo wandinawo pana Yolanda. Musi wacho waakazoshaya vanhu vanga anawo pakutanga anzi ane mazita ubwa akataura. Saka rimwe racho ndo roko rimwe rataona kuna mhama uko. Ndisingazivo yamwe munokwanisa here kuti uzezikidzirawo yamwe mazita. Bvesesa nzukuru. Nzwisisa. Kureva kwachita uribe kuponya zvabwino basi. Kutaura kwawaita hauna kukanganisa kwakanaka muzukuru ndokufarira. Ufiti ni guru. Uroyi zvaunoita zvawangofanana ne Unopambana na shogo. zvangofanana nebhora yemaclubs handiti vatambi vari one vatambi vakawanda Muntu ngozi. Bhora chara kuti utambe uri munhu mumwe chete vanzvidza kana wateerera pataura sekuru ndichiturikira zvichinzi Shogo inga uyo chitadina mkumba bozi. Nhau yebhora bhora tambwe nemhuri imwe chete muzukuru regai ndivabatsire Uyu sekuru ufiti pamusoro. pana uyu uda chokera na Christina. Uroyi huri pana uyu hwakabva kuna Christina. Amai wavo. Manzwisa? Ndiyo kwaudachokera. Ndokwakayamwira uyo ndokwakabva Anzache uroyi. akalodza nawo ali ndiye akulodza mbapomwe namwe. Vabi yake vairoya naamai vacho vamwe varipo vaya ndo vari kutobatana neupi uyu kuti azosvika pausiniya. Dzinango mfiti zilibe byakulodzesabyo. Dzimwe vamwe varoya havana zvekuroyesa. Manzwisa? Uyu ane advantage yekuti zvinhu zvazvi zvaamai ake saka akakura akakura kare. Ana ngo antolondorambo kakumbira byakulodzesa. Vamwe vanotouya vachitomutorerawo uyu. Kalodzisambo. Kutoenda kunoroya. Manzwisisa? Simwe ana ufunga. Kana wanzwa pandaturikira sekuru regai ndivabatsire. Wanzwa pandataura ini ndichiti sekuru vachiti uyu haaroye wega ane vamwe vake ndizvo. Asi pane pachigadzirwa nhau idzi handitika. Uyu anenge akamurwa zvichireva kuti nhau dzagadzirwa idzi dzakuchienda kunoataka kupi? Uku handitika. Zvichireva kuti zvevatorwa siyanai nazvo sekuti imi mafamba paukama makangodai. Maninzwisa? Ndatenda. Pambura mwena kukonzera mwena. Uyu anokamurwa nekugadzirwa futi zvotangira ipapo zvichienda kupi? Mashita kana takonzapo ne anzache pakudzabwera dzamuchemera mwena. Nhau iyi ikagara yagadzirwa nhasi uno vamwe vake vavanoroya nawo ndizvoka pavanouya chida kumutsa uyu yatova magetsi uyo hachabatika nekuti akamurwa panhau ipi nhau iyi Zvimarira lini pana mweyo ayi. Hazviperere pane iyeyu chete. Manzwisa? Munosunungurwa vazukuru vangu. Mweyo. Iyeyu uyu muzukuru uyu. Akayebwa yebwa kutsogolo kwamfuna pomwe kudzayezera kulodza kuti ah zvidamana zviribe. Akakanganwa zvake kumberi uku kwanogona kuzoda kuzotanga futi kubata haa mheno zvake ini ndotsindikidza anozvikanganisa wega zvichireva kuti imi hamuna chamamuita asi azvikanganisa chii wega. Ndatenda vazukuru. Masunungurwa zvenyu. Ndaida kubvunzira pakurapa kwomukomana uyu nekuti patakamboya vakambonzi haafaniri kudya nyama. Ndaida kubvunzira kuti nyama iyi yese here? Nkhani yache mnapashi wachosedwa tsitsi kuteri mudomo kukonzedwa imirani tsiku dza kukonzedwa kudya mamera kudya nkhuku mupasidwa tsiku. Nhasi uno handimukuona kuti kanati wachosedwa. Tarisai kanati yayambika. Tarisai muone vazukuru. Mtatiza basi. Apa akabviswa bvudzi ndizvo kutanga kubatsirwa kutemererwa handitika. Saka nhau iripo imimi chimbomirirai, chimbomirirai haafanira kunge achidya hukuyo kana mazai kana mamera ndizvo achapiwa mushonga wekusunungurwa kuti akwanise kudya zvinhu izvozvo. Uyezve nhau iripo ndeyekuti zvinhu zviri kumukanganisa zviri kuroyiwa nazvo ndo zvacho zvachagara pasi dhere kunobvisa hazvisati zvabviswa. Zvikabviswa takuchitaura kuti isisu tatambanudzwa ende zvinhu zvedu zvakuchifamba zvakanaka. Tangwa apa undodzora mapomada apa. Nekuda kwekuti nhasi uno isisu tiri kungozora mafuta chete hatina kugeza saka tsvina yacho tinenge tichitongoiwedzera zvakare. Haufe wakatsvindira kana kupenyerera nekuti hauna kugeza. Tanga wageza wozozora mafuta unotsvukirawo. Atenda vazukuru vangu. Sunungukai kutaura zvenyu vazukuru hamusombunyikidziwa kana makagarawo mapedzawo mubvunzo aiwa munozondibvunzawo inini hangu muturikiri wasekuru tapanze muno mudare muno mapedza ndizvo. Ini sanzvadzi handina zvakawanda zvekutaura nekuti vapupura vega chokwadi chavo. Ndizvozvo. Saka zvinhu zvinofadza. Tinotenda. Asi ndanichikumbira kuti hama dzangu musandigumbukire. Handimanzwa chishave. Handimazvinzwa. Hazisi rangu shave racho handabvisa mari kuti ndiritenge. Tatopa chenura ipapo. Saka kana ndasunungurwa tatova vamwe chete. Ndizvozvo. Na ndizvozvo. Kana nesu sekuru ndinokumbira kuti munongozotisunungura panyama yedu nekuti urwere hwacho. Mukonzero mwensene. Munogadzirwa mese vazukuru vangu hapana anosiyiwa. Anondisa. Ndatenda. Ini ndoda kubvunza sekuru. Nekuti kumashure uku iyo nyaya yekurota uchibhururuka. Ndakamborotawo ndichibhururuka saka da kuzoona handina uroyi wacho. Mira. Sekuru akumisa. Uyu ndishara wako uyu. Dzina na uyu newepo bosi. Uyu zita rake nouyu mese mune zvakatofanana. Plus uzwa sekuru manje vanokudza zvinobatika. Iwepo uchifiri kushoka pana uyu pana kumbwera. Uroyi uchibva pane uyu pauri ukuuya iwe. Asi apa usatohwapo here? Dzina pane. Zita ndiani? Ndiye Tambudzai. Tambudzi waika. Ndikura dzina ribozi ufiri. Omberai. Havabatiwa. Unotengesa nyama. Ndizvozvo. Tinotenda. Mukonzero mwensene. Munogadzirwa mese vazukuru zvichipera. Chandikukomekedzai zvekare. Haisi mhuka iyi. Achenurwa nasekuru. Tatofara. Kana munoti madhora dhora mumutengero makirimu kirimu. Muchikurukura. Apa tatofara nazvo sekuru. Ndatenda vazukuru. Vabatsira kwamaita nekuti tinokwanisa mangwana tezopinda mudambudziko kudarika ranga tinaro. Saka tinotenda. Tenda vazukuru. Mira panja mupasidwa tsiku yekuchosedwa kwezvintu. Munomira panze apo ndichauya ipapo kutoronga kuti zuva rekuti zvinhu zvibviswe ndiripi. Ndizvo. Ndinouya ipapo. Zvakanaka vazukuru. Masimba here sekuru? Aiwa tiri nani. Kuri sei kuGlendale? Aiwa Glendale ti ingodaro daro. Aiwa tinotenda mazuva ndiwo anga apindana. Mazuva anga awandisa. Ndikati hazvi uchida pamwe sekuru kana kukaita chando anombovhara matare. Aiwa ndamboti dzokei pamoza apa. Ndati pamwe muri kuchizeza. Kana. Nguva zhinji ndongoti ndikadai paMozambique ndichiti dzokei ndiye zvindaigadzirisa nemisinda ndandinayo. Asi takapedza zvedu. Aiwa tinotenda sekuru. Tinofarawo kudzoka kumatare nekuti mazuva acho ndo anga ati wandei. Ndizvozvo. Sekuru ndaona nhasi mune mumwe muturikiri. Saka ndati harya ndibva ndatora mukana kuti mhuri yeZimbabwe izive kuti dare rasekuru Nyangatayani rakamira sei. Saka zvichida pamwe munganyatsoudza vazukuru venyu kuitira kuti vazive nekuti vamwe zvichida vane vajaira vamwe vakamboona vakazoona pane imwe fesi vanoti ndizvo chaizvo kana kuti tarasika. Saka mukana uno sekuru ndoda kukupai kuti tizive muturikiri watava naye munyowani. Aiwa, chokwadi mashoko akanakisa. Muturikiri ndine wandanga ndiinaye mumashure umu, ndakatanga ndiina nasekuru Gwanduma yavaziva. Ndizvozvo. Ndobva vazongoti aiwa, munhu anenge akura akura anopiwa musha. Ana sekuru Vasco tatiinawo, asi akurawo vakaitawo misha yavo vari kwavo. Takasara china nayama Mirias, toti yama vazongotori mukugara mukushanda umu. Ivo vega vega vashanda ndenge ndinawo vakavhiringidzana vhiringidzana, vazongowanawo machansi ekuti tikatichitiza vachidai. Tikasara chiina naChikwambo nasuno. Chikwambo akabudawo. Vanenge vachiuya ndichivasimbisa, vachivasimbisa pavanenge vachiturikira pane ndichida kuti vamwe vadzidzewo kuti basa rinofambwa sei, richifambwa sei. Ndizvozvo. Vamwe mabasa vanenge vachiyaziva, vanenge vatoriwo nemidzimu, asi kuti tinozosimbisawo tokwanisa kuchipatsanura kuti sununguka uendewo mberi unoshanda. Ndizvozvo. Wakura. Kana vana pakubereka pamusha vanopedzisira vaitawo misha yavo, vaita misha yavo. Ndizvozvo. Izvezvi ndine muturikiri wandinaye, vazhinji vanotomuziva muturikiri uyu, anonzi Sekuru Gombwe. Sekuru Gombwe kuti vabude vatange kuita mabasa yavo vachinotendera kuti vazivikanwe kunzi Sekuru Gombwe, vakabvawo futi zvakare nekupi nepano. Ndizvozvo. Vakaendawo vachinodai vachinodai, asi nhasi uno vadzoka, ndinawo ndinawo pano, ndinogamuchira tichingoti ndachidaro. Nguva ikakwana kunzi vada kuti vada kusununga kuti aiwa, takuda kuchiendera kunoitawo mumusha, zvinobvumidzwa. Ndo bhiriji rekuyambuka naro, vanhu vanongopinda vachitoyambuka vachidai vachidai, zvinhu zvinowanika. Ivo Sekuru Gombwe varipo, ndinototi kana vakasununguka vanofanira kutosununguka vambotitaurewo maviri matatu. Ndizvozvo. Tivanzwawo. Sekuru Gombwe, sanganai nevazukuru. Mushe. Mhuri yeZimbabwe, ndinoti makadini kumativi mana ose enyika, vari kunze kwenyika nemuno muZimbabwe. Ndofunga muchindiona face haisi nyowani. Ndinonzi Sekuru Gombwe, Sekuru Gombwe Shamu yeVaroi. Nhasi uno ndiri mudare muno muna Sekuru Nyangatayani nomupedza zvose. Sekuru Nyangatayani hakusi kutanga nhasi kundiona ndapa TV kudai so. Kuzonzi ndinzi Sekuru Gombwe, zvakatangira kune mudhara wangu kubva muZambia, kwete muno muZimbabwe, kubva muZambia ndomazvakatangira, mudhara vachindisimbisa kusvika ndakukwanisawo kushandira kupinda musango, handitika? Asi ndapinda musango kudaro, ndakati ndaona, ndaongorora, ndagara, ndikati aa ah, ah, regai ndidzoke kuna baba, kuna mudhara, nditi mudhara, ndepapi nepapi, ndodii? Azvoshuwa mudhara vakanditambira, vakati aiwa mwanangu, ndinokuziva, hauna chakaipa neni, hauna chawakatadza, basa ngariende mberi. Saka inini ndinoti chekutanga, kana kuti ndinokumbira kumudzimu waSekuru Nyangatayani, uchindigamuchira kudai so muchiona ndakagara navo baba, kugamuchirwa nemudzimu wavo. Saka ndagamuchirwa kudaro, ndinoti kune vazukuru vose vanondiziva ndichiita matare angu, handina kuti matare chirega kuuyai, munouya, asi kwamunondiwana muri kundiwana kwaSekuru Nyangatayani mupedza zvose, baba vandigere navo. Handingagoni kutaura vakawanda, ndofunga pamazuva yatakatobuda kwavari takatobuda takawanda. Vamwe vacho aiwa vatori nemazita ari pamusoro vakutozikamwa kudhara, mega ipapo matozviziva kuti aiwa ndeivavo. Takatobuda takawanda tiripo, asi zvikanetsa kuti zvanetsa, tese tinotodzoka kuna baba, ende tese tinotosangana nababa. Nhau yangu hakusi kunyepa, vazhinji vanotozviziva. Handina hangu mashoko akawanda andingagona kutaura. Mashoko andagona kutaura ndeiyaya yekuti Sekuru Gombwe izvozvi vana Sekuru Nyangatayani. Sekuru Gombwe ndo vari kuturikurira matare aSekuru Nyangatayani. Ha, pachangu ndinogona kupupura kuti mozondiwana ndakunzi ndaenda futi pangu ndega ka, hai, never. Ndasomodza maoko vazukuru vangu. Kune vose vanokwanisa kuda kuuya vachibatsirwa, ngavauye vakasununguka, tiriko kuno, ende handibve, ndina mudhara so far izvozvi. Ndinodzosa futi mashoko futi kuna sekuru. Sekuru, ndinokutendai nekundigamuchira kwamakaita. Ndofunga Kubva pakutanga kuti ini ndichitanga kupinda mumasango, e, simba rangu raibva kwamuri. Ndiri mumasango imomo zvandinetsa, ndaikubatai monditi mhanya mwanangu, ndomhanya ndotora zvandiri kuda ndodzokera, munambobvira mandirasa kusvikawo nhasi mandigamuchira kusvika ndapinda mudare muno. Ndinotenda sekuru Nyangatayani. Zvinotendwa. Aiwa, hapana chakashata. Uye kuvazhinji vacho vamunonzwa kuti vabuda kwandiri kunoku, kune vamwe vandavaverenga nemazita. Ah, kazhinji kubuda kwavo mukanzwa nhoroondo kwavari eh, havana chekutadzirana neni vazhinji vacho vose. Eh, vamwe vanobuda nekutiza, vamwe vanogoneka. Vanhu vakakwanisa kundigoneka panapa ndingangoti two. Sekuru Gwandu vakandigoneka, vanetsana sekuru nemuzukuru naChikwambo vakagoneka ti ah, taida kuti tiendere mberi nematare but takundikana nekuda kwechi kwekutaura kuitwa nevamwe vangu ava, mangwana zvinozondiurayisa, rega ndibude upenyu wangu uchi uchiripo. Pazoita zvapo kuti anenge sitaudzana taudzana nekuda kwekuti mukuzobuda kwakaita ini andisina line. Ndizvozvo. Eh, ndisina line. Line ndatanga kuzivikanwa pamhepo, line andaishandisa ndo rinoshandiswa nasekuru Gwanda, ndo yandaishandisa. Tikashandidzana zvakanaka kusvika vazobuda, vakanyana nevamwe kusvika vabude. Isu tazotange tauda kuti tichitaudzana taudzana nenyaya yeline, nekuti ndanda kuchida line kuti vanhu vakuda kuti vazive inini nenyaya yeline. Kana nhasi vazhinji vese vari kurasika nenyaya yeline. Ndizvozvo. Asi ndinoti kune vazhinji vachibuda nezvangu vari kutsvaga ini vadati vandione, ndiri kushandisa 0788 571 227, 0788 571 227, ndo dzandiri kushandisa idzodzo kubva ndaparadzana nasekuru Gwando. Ndine mbiri nhamba, ndine 0778 571 227, 0778 571 227. Dzese dziri kuWhatsApp, dzese dzinoshanda idzodzi. Idzi ndo nhamba dzandiri kushanda nadzo kubva taparadzana nasekuru Gwando. Ndiriko. Vamwe vanoti sekuru Nyangatayani havapo, vakaenda. Vamwe vanoti a sekuru Nyangatayani vakafa, vamwe vachiti vakadzokera kuZambia. Ndiriko, nditori muno muGlendale, ndo mandiri muGlendale muno. Vanouya nekuHarare kumunoenda pana Second, mokwira muna Second memoyazodzika paGlendale. Mangodzika paGlendale munoenda panjanji, road yeChiweshe, panjanji apo ndo pane vazukuru vangu vanomirira vaenzi ipapo. Unenge wakutotakurwa kuti waya kupi, kumatare kunoku. Ndiriko vazukuru, ndiri kurarama, asi kuti nhamba ndo dzasiyana. Uyezve vaturikiri ndo vangoenda vachidai vachidai. Vaturikiri vanogona kuchinja zvavo, asi ini handiite sei, handichinji, ndiripo. Ndizvozvo. Ndinotenda. Tiri ipapo sekuru, ndanzwa muchitsanangura kuti mwana kana akura munomupa musha. Zvandaitira kuti titsimbirire apa ndechekuti vazukuru, kune vamwe vakambouya zvichida pamwe vachada kudzoka, vachatanga kubata vanhu vamakamboshandidzana navo. Ndada kuti muvajekesere kuti vanoda kukubatai vauye panhamba dzamaita se dzamabva kutaura. Chokwadi, vanoda kundibata inini, uyai panhamba dzangu. Vanoda kushandwa nasekuru Nyakata, handiti handireve zvangu kuti vazukuru zvabuda vaita misha yavo, regai kusvika kumisha yavo. Aiwaka, musha unofanira kusvika utonwiwa mvura, udyiwawo sadza. Eh, vabudawo vakura, vanodawo nezvangu munouya, nhamba ndidzodzi. Rega ndidzokorore zvakare: 0788 571 227, 0788 571 227, kana kuti 0778 571 227. Inhamba dzangu mbiri idzodzidzi. Ndinoshanda ndiri muno muGlendale, muZimbabwe, ndo mandiri. Aiwa, ndinotenda sekuru nekutsimbidzira kwamaita, nekuti ndati ndidzokorodze, nekuti kumashure uko pakamboitika dambudziko revamwe vazukuru vanenge vakuzochema kuti a ndazoenda kuseri kona ichiti ndoenda kwasekuru Nyangatayani, ndasvika hazvisiri izvo zvandaona, ndandatoendesa mari. Ndaitira kuti vazukuru vazive kuti sekuru Nyangatayani vanowanika muGlendale panhamba dzavasheedzera, uyezve panhamba dziri kubuda pazasi pescreen. Ichokwadi izvozvo. Asi kuti vazhinji vari kuuya kumedia kwedu uko ndo vari kuzokasira kuzoona kuti ah, ndakamboenda uko, vachizotodzoka kuti ah, ndakamboenda kwakati uko, ndaida ndiuye kwamuri. Vechiti aiwa, ndizvozvo zvinowanika, zvinoitika. Eh, vari kusly media ku ndo vanozongoti inonokei kuziva nekuti vazhinji vakatanga kundiziva ndiri kusly media nekuti mukoma Robert vaive vari kupi? Kusly Iko Media. kusly media. Pavakazochinja kubva kusly media ku, vazhinji vaitifollowa tiri kusly media ndo vachiri kurasika nanhasi. Asi aiwa, ndiriko. Ndizvozvo. Ndinotenda. Aiwa, ndafara chose nekukwanisa kutishanyira zuva ranhasi. Ndafara chose, ndaishaya kuti ruzhinji ringazive sei kuti ndiripo here kana kuti handiko. Kana neni ndatobvunzawo kuti sekuru, asi kana muri muchando munomboti a chando chandinyanyira, regai ndimbowanda. Uyai vazukuru mupone, uyai, mishonga iriko. Zvipedza zvose aripo. Ndizvozvo. Uyai tigadzirisane panetsa, tinoonesana. Tinokutendai vazukuru. Aiwa, tinotenda sekuru. Chiti sekuru Gombwe, inzwai kugashirwa, ndakamirira vamwe vazukuru. Ndizvozvo. Aiwa. Aiwa, Tinotenda. tinotenda. Gwembo racho haripere mushe ipapo. Aiwa, tinotenda because ha pasangana zvikara zviri. Aiwa, ndibaba. Aiwa, tinotenda. Ndibaba. Wauya muti mukuru Zambia, mukahuru muri guru vakatiza imika mune uturu vakateteakumbura. Wauya muti mukuru Zambia, mukahuru muri guru vakatiza imika mune uturu vakateteakumbura. Wauya muti mukuru Zambia, mukahuru muri guru vakatiza imika mune uturu. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.